Wayo, salibonani muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Pana patinongova my latest. Patinongova nyaya dzinenge dzichipisa nyaya dzogana pana pandi ya DJ Fantan and Levels. Sakangano futi boost. Dhama. Ndimukatisa nyizwa nyaya dzanichitika mazuva apfuura kuti vakanga vakasungwa mushure mekunge wari wadhanzi rakaitwa musi wa 31 iyo crossover nemavideos mamwe akazi ngakutenderera akazokonzesa kuti mutemo wape gore wakadzikiswa 6 months. Saka izvezvi ndine nyaya ndine good news yandinayo panapa. But before takuudza good news yandinayo ndongoti kana chinge first time yakosvika pa Zim Reality ITV usati wasubscribe, please don't forget to subscribe our channel Zim Reality ITV kuitira support with my latest usapotswe nezvinenge zvichipisa nyaya yakamira so ndifunga tesizanyiza kuti DJ Fantan na Levels na Boss Dhama vanga vakasungwa vakapiwa ma 6 months mukati but ndifunga malawyer azoratidza basa kushanda vakakwanisa kuenda ku high court ndiko vazopiwa bail. Saka izvezvi Levels na Fantan vako ku Chillspot mango madepoti atanga kureva kuti nhasi togona kuhosta futi chimwe chidhanzi kumaita kana se chekucelebrate kuti vakomana vaita se vadzoka but still ndikufara because vakona chi Zimdancehall yanga yapinda musango. Zimdancehall yanga ita se yanga yarasikirwa nemagamba because for 6 months tisina new artist ambobuda zvanga zviri difficult andike for 6 months pasina mahits anenge agadzirwa namukoma Levels pampakaipa. Saka still tiri kungofana tese seMhuri yeZimbabwe kuti DJ Fantan adzoka tingoti welcome back again my guy DJ Fantan and Levels mufaro wega anditi kana chinge first time yakosvika panapa zvanga zvinotaura don't forget to subscribe. Ndapedza zvangu ndonyaya yanga ndinayo muzuva ranhasi kuti DJ Fantan sawa wadzoka hitmaker waita se wadzoka. Saka maartist garai maita se manorekodha vanga vachimboimba masonga vachiti Fantan na Levels atika mombomira because mukoma waita se mukoma wadzoka. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo pa Zim Reality ITV. Kwabada.